ndinotadza rega nditende kuna mugovibes chakatora sando kumafanzi anobhadhara mabhendi izvo zvizo handiti akatohwina stendi vakadyiwa hausi munyama mukana unosiyana ati ini nyaya yangu nemamero angu to tell you this iwewe fantanimiswa ukaenda kugehena piswa ethatoni futi miswa tanamani miswa muri mamero miswai tiri kukuzivai uyo razaro uyo ndakumutsirai ndakupai chimupushai mukamuuraya takukumamisai tikukuzivai ono iyoyo inenge isina eke tokuzivai kaimi munongodama nake muri mamero last muri wekuhuruva kure kudasti munhu vava hamuna kana testi handikutyei neniwo ndine masichesti ipaivo vamwe mukana tozongoudzai zvakwana nguva yareba takanyarara hamuna kumbonaka ende makanyangara kushata pamwoyo zvese ende ndiri kukudai mese inini hamuna kundipinza zvakawanda saka hamuna chamunondibvunza kana chamunondiudza ndiri ndatadza basa rekupedza vanhu zvamunoita imimi hazvina unhu muri pamberi pevanhu tese tinazvo zvipo zvekufadza vanhu paripo zvamuneta unozvigona kungoti cheta mhona chamati maona neni hamufe makapona ndinenge knowledge saka itori sona tori wari ndiri boys dzamudhara handimbofa nenzara inini chibaba ndakangwara mukaita neni munokuvara mvura ndine vakomana vanomonya handei ndinopatamba kongonya vafiya memba tangu vadzamari memba siyai tugodo tutumbanje tushomashoma tidodo nderidomukido kururudo hamuna kana lafu masakapukwa nasoja lafu muri mamero anamerodi nekumasendirhaini muri varume vane shanje mabhishu anatomachi chizhanje dese musandinyaudze inowerenga lari mafukidze muri mamero handina kutanga ngoma inini nezuro sabhoteji yese ndoiziva saka mona ndisina kuimba inini ndiri mbimba but it goes comes around but pamajapa achisi round tipei mukana maitsi anenge atobhadhara mari dzakazara inini ndichingopopota ndobva ndasivisa chipasi kuromota hamuna mhosva vashandi venyu mudhara ndivo vane mhosva vanohosva